Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi makadii zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Rino gore kana rikapera rinenge ratova gore rechinumber 3 ndisina kuonana nemurume wangu uye ndisina kumbogara ndaita bonde, but zvandava kunzwa munyama dzangu dzava kuramba, nyama dzangu dzava kuda kuti ndinge ndichimboitawo bonde nemunhurume, ende ndava kunzwa kuti ndava kukurirwa long distance iyi relationship ndinoona kuti yasvika manje pekuti yava kundibohwa. Saka the plan that we had, me and my husband, it seemed as if it was working, but kwaari he thinks that it is still working, but kwandiri mukoma ndava nema-doubts if I still love him or if I should just tell him to forget about me, iye aite yake ikoko, but I don't feel kuti I can do it anymore ini mukoma. Yangu nyaya yakatangira apo patainge tichiriko kuSouth Africa, ndo pandakabva ndangonzwawo kunzi kwainge kuine mikana iyoyi. Then my husband akabva andibatsira achindikurudzira achiti iwewe kana ukagara watanga waendako kuUK then obva wazoitawo plan yekuti unge uchizondigadzirirawo zvinhu zvangu ndobva ndazokutevera later on kana tikazokwanisa tobva tazounzawo vana. But mukoma, all of those plans ndakazoti ndava kuno kuUK I started to forget about those plans nekudawo kwekunakirwawo nenzvimbo. But even though ndakanakirwa nenzvimbo, but handisati hangu ndatanga kuita zvemujolo, but ndava kunzwa kuti pandasvika right now ndasvikawo pakuneta ne-long distance relationship. Ndakati ndauya kuno mukoma ndokubva ndaona kuti ndainge ndakwanisa kuapproviwawo kuti nditore zvinhu zvakati one day nezvikwereti. Saka right now ndatova munhu wekuti each and every month kamariwo kandinenge ndawana mabills acho anoita sekunge ava kundikurira. Zvandainge ndakatarisira kuti ndo upenyu hwandichararama ndiri kuno zvakatoti siyanei, because chose chaunenge uchifanira kuti unge uchiita zvinenge zvichitoda mari, and on top of that murume zvekare anoexpecta kuti ndinge ndichimutumidzira zvekare mari. Saka ndinoona sekunge zvava kundiremera, ndinoona sekunge kana tikarambana zvedu vana vakadzokera kuna amai vangu ndobva ndangoziva kuti handisisina mhuri yakakura, ndinenge ndava kungochengeta amai vangu nevana vangu, ende ndinenge ndichiziva kuti ivo amai vangu chavanenge vadya ndo chinenge chichazodyawo vana vangu. Ende kana ndikavati nhasi mama mari handina, I am sure kuti she will be understanding, but as for my husband, iye ava kutongorelaya kwandiri kunyange zvake achishanda, but I can see kuti atova nekamwe kalaziness ako kekuziva kuti mukadzi wangu ari kuUK apa iye manje anoda kuti each and every night paya patinenge tava kuita mavideo chats over ati ngatimboitai bonde pafoni. But now ndava kunzwa kuti zvava kundisvota nekuti ndava kungogara ndichinzwa kuda bonde, ende ndinoona kuti kana ndikaramba ndichingonzwa kuda kuita bonde sezvandiri kunzwa ndichazopedzisira ndapindana nadzo idzi dzemujolo. So I don't know, is there anyone who can advise me? Ndoita sei, should I just get a temporary boyfriend uyo anenge achingondigutsawo ndobva ndatanga kunyatsokuronga zvinhu zvangu mune zvakanaka, ndichiziva kuti kunyange zvangu ndiri kuno but anondipedza nyota ndinaye, then I wait for the time yekuti ndichange ndava nemurume wanguwo kunoku kuUK. Please advise me, musandituka, because this is the reality that I am facing and I need your real assistance. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hey, pakaipa hanzi murume wangu ari kuJoni, ini ndiri kunoku kuUK, but nguva yareba. Hey, hanzi this year tinenge tava kutoverenga the 3rd year.
pakaipa UK ichaparadza marriage. I think kuti ngatingoti yatoparadza marriages akati one day kana marriage yako yakaparara nekuda kwayo UK, please come to my inbox and tell me your own side of the story. Mutiudzawo kuti chii chakaitikawo kwamuri. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti mundipewo advice. Kumashure kwese uko ndaingonzwa hama dzangu dzichingoti mukadzi wako unotivenga, mukadzi wako unotivenga, kusvika hama dzangu dzava kupota dzichiti kumba kwako tinenge tichida kuuya, but tinenge tichitoona kutoti mukadzi wako haatifariri zvachose. Inini nemudzimai wangu tigere kunoku kunyika yeSouth Africa, but kumashure uko mudzimai ainge agere kumusha, but ndakazoona kuti zvainge zvisina kunaka kuti umwe agare uko umwe agere uko. Ndokubva ndati mudzimai wangu, uya tinge tichiita mishandira pamwe, tigare pamwe chete. Ndokubva auya kuno, iniwo neshungu ndakabva ndazowanawo mukana wekuti ini navadzimai tinge tichigadzirisa mapepa edu. Vadzimai ndokubva ndatanga kuva booster. Vadzimai vangu zvavo, she is a stay at home mom, but kana license vanaro, ende motikari ndakabva ndazoorganiza kuti navo vange vachizova nemotikari yavo. Saka vana vedu vose vanodzidza kuno. Zvino hama dzangu dzinoti dzikauya pamba dzinobva dzatanga kucomplaina nzara. Apa inini ndinenge ndaswera ndisipo, dzinenge dzichingochema dzichiti nzara. Ende inini ndakazosvika pakuzvionawo kuti hama dzangu hadzireve nhema, because mudzimai wangu iye zvaanoita anoti kana paine hama inenge yashanya anobva angoronga tumajeni. Ende kana ende patori nerimwe zuva apo pandakatoswerawo nenzara, mudzimai akangobuda ndokubva aita sekunge ainge akanganwa kukinura pantry, because tine pantry umo matinochengetera chikafu. Saka akangosiya akakiya mukoma kukira chikafu chose mupantry imomo. Ndokubva tazotobuda inini nehama dzangu, ndokubva tazoenda tikangonotengawo chikafu, but zvinhu zvekuti zvakandibata. Mudzimai akazouya paya usiku ndokubva azoapologiza iye achiti ainge akanganwa makeys awa mupantry. Zvino zvakazoitika ndezvekudai, pane pandakazotora kahanzvadzi kangu kalast born kemumba medu. Saka takabva tatanga kugara naye, ende akabva angotanga kungocomplaina achingoti budi pano panofiwa nenzara. Then inini ndaingoti zvimwe kudawo zvimwe kuda, but one day ndakati ndichicleana motikari yemudzimai wangu ndokubva ndazovhura muya muglove compartment, ndokubva ndaona kuti mainge makazara mareceipts. Ndakati ndichitarisa mareceipts aya ndopandakabva ndaona kuti mudzimai wangu ane kahutsinye ako kaainge achiitira mwana waamai vangu. Iye anobuda makuseni paya achinoita maschool runs, then anoti achibva kumaschool runs according kutime dzandakaona dzainge dzakanyorwa pamareceipts, anoti achibva kuschool run obva adarikira obva aenda kuKFC obva anodya. Then time paya paanenge ava kuenda kunotora vana na1 o'clock anobuda zvekare obva akolekta vana vedu vaviri obva aenda zvekare navo kuKFC kana kuti kuBurger King, vobva vanodya kuya vozodzoka vakaguta mukoma. Apa yangu hanzvadzi inenge ichingofa nenzara. Ndoita sei nemudzimai wangu? Ndotsvaka here umwe mukadzi uyuwo wekuti anenge achiwirirana nehama dzangu, because iye mudzimai wangu uyu kana kuri kunzi hama dzangu dzikasataura naye iye haatotauri nehama dzangu. Please ndibatsireiwo ndisati ndaita a decision. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi mudzimai wangu unonyima, unokara, unofamba nemakey emupantry. Zvakangooma hazvo vedu we. Kufamba nemakeys emupantry. Usingade kuti vanhu vange vachisara vachibika. Kana zviri zvo zvinoitikawo kwenyu, please come to my inbox and share with me your own story. Zvakangooma hazvo vedu we.